The George Charamba Moliswa clash signals deepening rift in Zimbabwe's power dynamics. Its affiliates for ED parallel power problems undermine state authority. Yet, spokesperson must speak. Security organs must secure. Zarabera mashoko kubuda panguva ine achionekwa kunzi panguva ino pova an exchange yemashoko between Temba Muliswa na George Charamba. Zvinongozikanwa kuti Muliswa mukomana akatengwa nezvikananda kuti akonzeresa chaos in the ruling party ZANU-PF. Oyachataka Charamba not was subscribe or like on the bell icon. Recently we released another video tichiona Temba Muliswa achitaura pamusoro pa George Charamba nauya George Charamba kutanga kublokiwa from the Precabe farm pamwe chete nekunzi panguva ino he is selling out ari kusapota opposition asingauya achisapota mutungamiri wenyika. Panguva ino tinoona George Charamba anouya achireplya to the post yanga yaitwa pane vakomana vaikomenda pamusoro pematax amuliswa zvichinzi with due respect, I was nowhere near Precabe on the day. I didn't need it to be. It wasn't a state function. It was a private function to which my principal is entitled. By the way, there cannot be a clash between me and Temba. He doesn't exist in my scheme of things or in government or party. He belongs to neither. He is incapable of wielding an opinion. Anyone send enough friends exercising. He has no such competence. Ndoma developments anobuda panguva ino achikomendewa na George Charamba panguva ino achiti aiwa ari kuzama kuda kumeka peace naTemba Muliswa achiti he is not a ZANU-PF member panguva ino, so andinei naye. Ndoma developments aripo panguva ino tiona George Charamba chichainorawo achiti maspeculations mashoko akutendera achinzi ndakablokiwa to enter the Precabe farm pakauya the South African president ari achiti it wasn't a state function, I wasn't there. Ndoma mashoko anobuda nyuka panguva ino pena comment section medu dzafungura inyi motudi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, comment down on the bell icon.